vakava kuona paari iyi inguva yekuti pakapa kuita a dark cloud. Pane zvakakuitika. Munoona zvinoitika paanozotaura kuti panguva pfupi ndinenge ndisinemi. Vadzidzi vakatanga kuita confusion. Chiitiko chokutanga chinoratidza confusion, chinoratidza depression, chinoratidza anxiety, ndechekuti Judas anotanga kutiza nekuti akanga atengesa Jesu. Tinoona Peter akuita confusion achiti Jesu handigoni kusara kwamunoenda ndinoenda nemi. Confusion yakaitwa naPeter inozoonekwa Jesu paanoti haugoni kuenda neni kwose kwandinoenda. Asi ndo patinoona announcement yokuti acharamba Jesu katatu jongwe risati rarira. Tinoona Thomas achiita confusion achibvunza kuti nzira tingaizive seiko, hatizivi kwamunoenda, tiratidzei nzira. Nekuti Thomas aifunga kuti nzira iyi i-direction inoonekwa pa-GPS, i-direction inoonekwa pa-map. Haana unga achinzwisisa kuti Jesu akanga achitaura destination yakasiyana pane yaaifunga. Ndo patinoona Philip achisimuka with greater confusion achibvunza kuti Baba tingavazive sei? Hativazivi, tiratidzei Baba. Nekuti Philip aifunga kuti Baba havari in the physical. Haana kuziva kuti Jesu ndiye akanga ari muna Baba na Baba akanga ari mavari. Asi tinoona Kristu achiona confusion pazviso nemaitiro evadzidzi vake, semaonero aari kuita confusion nhasi muupenyu hwako. Hapana chakavanzika chiri muupenyu hwako kuna Kristu. Anoona kunyange pachiso chako, kunyange paugere, kunyange paunobika, kunyange paunorara, kunyange paunotaura nehama neshamwari. Chiso chako chinoratidza confusion, kunoratidza kumanikidzwa kuri muupenyu hwako. Hapana chakavanzika kuna Kristu muupenyu hwedu. Asi patinoona kana confusion yawanda, chinhu chinodiwa chakanga chisiri muvadzidzi, knowledge, zivo, uchenjeri, ungwaru, ndo hwakanga hwashota muvadzidzi. Nechikonzero chokuti ungwaru neuchenjeri hauunzwe neexperience, unounzwa nomweya mutsvene. Nyaya iripo ndeyekuti shoko raMwari rinoti vanhu vangu vanoparara nokushayiwa zivo. Zivo yakanga isiri muvadzidzi inofanira kunge iriwo muvana vaMwari ndeyekuziva kuti Jesu ndiani. Kuziva kuti Jesu ndiani. Tinoona paya paanombobvunza achiona zvakare confusion iyi kuti vanhu vanoti ndinani. Panoita confusion, obvunza kuti kwa imi munoti ndinani. Peter anozoti ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Tinonzwa Jesu achiti hadzisi njere dzako, haisi nyama neropa, asi Baba wangu ari kudenga vakuzivisa. Saka confusion inowanzounzwa pakumanikidzwa kwedu nekusaziva kuti Jesu ndiani. Yekusaziva kuti Jesu ndiani. Nekuti tinoona kuti even confusion pakati pevaJudha yaiunzwa nokusaziva kuti Jesu ndiani. Asi ndinotenda vana vaMwari, nokuti shoko raMwari rinotiudza kuti kunyange prodigal son, kuti azodzoka kumba kwababa wake abve mukudya nenguruve, akanga anzwa izwi mukati memwoyo wake rinomuzivisa kuti baba wake ndiani. Baba vake vane capacity yakaita sei yokumuregerera nekumuita restoration. Saka kuziva kuti baba vangu ndiani ndokwakaita kuti asimuke ati ndava kuenda kuna baba vangu, ndinoti Baba ndakatadza. Saka Jesu paanoona confusion iri pachiso changu, iri pachiso chevana vaMwari, iri pachiso chako, iri pachiso chevadzidzi vake, ndo paanosimudza mazwi enyaradzo. Mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa.
tendai kuna Mwari mugotendawo nekwandiri. Tendai kuna Mwari mugotendawo nekwandiri. Patinosangana nezvinotimanikidza, especially nguva ino yezvirwere zvemhepo, tinotsvaga zivo nenjere nemasolutions kunzvimbo dzakasiyana siyana. Sometimes we depend on intellect. Sometimes zvino tiri kuda kudependa nemascientists kuti vatitsanangurire kuti chinombori chii chatiri kusangana nacho chatisati tambosangana nacho. Vamwe vanotsvaga experience. Ndosaka zvino takuona mahistorians ari kudzokera kuna 1819 kuti vatitsanangurire kuti chii chakaitika kumashure uku pakaitika dambudziko munyika yeSpain. Inzira yokutsvaga zivo, but dambudziko nderekuti isu tiri venyama patinogumira kufunga ndo panotangira Mwari kufunga. Hatigoni kurilaya nepfungwa dzedu pakusolva maproblems atinenge tasangana nawo. Asi Jesu anoti, trust in God, vimbai naMwari. Kuvimba naMwari panguva yokumanikidzwa kunobatsira nokuti tinotsvaga masolutions kunzvimbo yatinowana masolutions. Tinowana masolutions kunzvimbo yatinowana ungwaru nenjere. Sei tichibhilivha muna Mwari nekuti Kristu anotaura nyaya yekuti we must believe in God nemhaka yokuti iye Kristu ari muna Mwari naMwari vari muna Kristu. Saka hakuna anogona kutenda kuna Mwari asingatendi muna Kristu. But we believe in God and not in men nemhaka yokuti shoko raMwari rinotitaurira pana Numbers chapter 23 verse 19 kuti Mwari haachinje ndangariro dzake. Mwari haasi munhu saka haanyepi sevanhu. Saka zviri nani kuvimba, kutrusta, kubhilivha zvinotaurwa naMwari neshoko raMwari nokuti Mwari akava kuona paari. Iyi inguva yekuti pakapa kuita a dark cloud. Pane zvakakuitika. Munoona zvinoitika paanozotaura kuti panguva pfupi ndinenge ndisinemi. Vadzidzi vakatanga kuita confusion. Chiitiko chokutanga chinoratidza confusion, chinoratidza depression, chinoratidza anxiety, ndechekuti Judas anotanga kutiza nekuti akanga atengesa Jesu. Tinoona Peter akuita confusion achiti Jesu hadigoni kusara kwamunoenda ndinoenda nemi. Confusion yakaitwa naPeter inozoonekwa Jesu paanoti haugoni kuenda neni kwose kwandinoenda. Asi ndo patinoona announcement yokuti acharamba Jesu katatu jongwe risati rarira. Tinoona Thomas achiita confusion achibvunza kuti nzira tingaizive seiko, hatizivi kwamunoenda, tiratidzei nzira. Nekuti Thomas aifunga kuti nzira iyi direction inoonekwa paGPS, direction inoonekwa pamap. Haana unga achinzwisisa kuti Jesu akanga achitaura destination yakasiyana pane yaaifunga. Ndo patinoona Philip achisimuka with greater confusion achibvunza kuti Baba tingavazive sei? Hativazivi, tiratidzei Baba. Nekuti Philip aifunga kuti Baba havari in the physical. Haana kuziva kuti Jesu ndiye akanga ari muna Baba na Baba akanga ari mavari. Asi tinoona Kristu achiona confusion pazviso nemaitiro evadzidzi vake semaonero ari kuita confusion nhasi muupenyu hwako.